Hehehe. Haya, aiwa, nhasi muno muchanakidzwa kumana. Criminals. Iwe dhiko rato. Handiyere kumbokuudza kuti iwe njakubata. Ukatondiseka zvako. Manje nhasi uripi? Tell me. Iwe mudharewe. Indava kani iwewe. Inda uchirwadzwa nelefe yangu iwewe. Ndakambokutaurira kuti I'm watching you. Ukati bomb disposer wavanopenga. Nhasi uri kupi? Chiti akamanyemwa waita pabhaka uri kunze. Kuno kukwa? Kuno kumanje kunonzi kuno. Ende panapa tinotwasora nhubu dzakasewakadzi kusvika dzatwasuka kusvika wapinda muforo. Right. Nyaya yako ndorati undudze kuti iwewe wakaba bhutsu nani Kumasowe kwa fucking sibinage. Iyo mudharewe. Doti nditaure ndichichema here nini? Ndakakuudzenga wani kudhara kuti hapana chandakaita. Hauna chawakaita nai. Saka bhutsu yakapinda sei mugumbo mako? Unoziva here kuti isusu tine madhivhaisi atinoisa pamabhutsu akadai soidzi. Kutokubata kwandakaita kako ndakatokuteka because bhutsu yekai haisi bhutsu ye 2 cents. Iyo mudharewe. Handiti mabridge ndiyakaita dzungu here. Mabridge okudii kwacho? Iwoka ingada uri mumwe munhu watikasika kutoudza kuti partner in crime yako ndiani? Nekuti panapa kapo ndoona kukusakana nemama waizvoso. Mudhara, inini bhutsu idzi ndakadzitengeserwa namadoko. Which kind of animal is that? Madoko? Ista rudziro roro. Ndozvandiri kutokuudzenga wani mudhara kuti bhutsu idzi ndakadzitengeserwa namadoko. Vaizvita vari kubva kumoza uko nebhero rebhutsu. Saka inini ndakabva ndangojambirawo. Okay, miratoni. Apa yoka uri kuti iwe wakatengeserwa bhutsu idzi nemunhu anonzi madokwana handitika? Ndiani kwanombonzi madokwana? So uri kureva yekuti vabereki ake munhu kwayo vakatomuzvara vakatombasira kuti madokwana. Maya sini anonzi oshomole so mufano andotamba naye. Okay, let me see panapa. Amigration vari kuti vakatengeserwa bhutsu idzi nachikombera. Then iwe kuti wakatengeserwa bhutsu nemwana wasamutoko. And these two criminals vanofamba vese. Ndakadzoona kupi bhutsu idzi? Aiti akauya nebhero rese kubva kuMozambique uko mudhara. Okay, apa kapo unenge wataura chokwadi. Rega ndiriko ndinovatora aiwa nhasi ndovaranga vapanha vai. Ndombonza ndiko nyini. Handidi mhara patsetsetse ntumunye vapanduki muno munini. Ndikuda kuvaranga zvokuti nhasika vachataura chakareza yabva kuseka yekunyena machigoni. Saka inini makundisiya here sini? Zvenguva ino yekai. Apa kapa ndikukuregedza uchienda zvako. Apa kapa ndovanobata vakomana bhosi ndovane nyaya dzese. Vachataura zvavo zvakanaka. Ndombonza ndiko nyini. Ndonzi BD Makarwe iwoka. Uye panapa uchisiya passport yako nechitupa chako. In case kuti vakazoti makabamisa. Pakaipa boys kaenda kupiko kang'anga kaikai. Ndinoda kuti katisotere mushonga madokwana kuti hakuna kana one anombofa akaziya kuti takarohwa zhetu pasidhini area waiziya. Ichocho chagara chirungu Sauro, tatogona waiziya, but hapana munhu kamanje panapa. So toita sei manje? Wedemse. Ndinoda kusota mhenika yekuti Ingrid uchabvuma wega kuti sekuru Piri muriko zveshuwa. Aye. Hakunoreketa zvinhu zvakadaro bemapiri. Ndiri kutokutaurira kaizvozvi muzukuru kuti inini ndinogadzira mhenika. Idzodzi dzimene zangu hapana pazisingapinde kamuZimbabwe muno mese mumu. Kana kunze kwenyika futi kukada kuti nditumire dzinosvika pano pazisingasike kapayadhi pangu muzukuru. Dzinoperera kurwizi uko ndosaka uri kuona kandisiziitira kusango kunoko. Saka handidi kuti zisike kamuyadhi mangu inini. Ndiribe basa nazvo beno wabanzurei itai kuwagocha musambo warekeba. Alright kamuzukuru ndakutopedza izvezvi ndakutokonekta right. Iwe mhenika enda unorowa munhu wakababhutsuka pasowera sibhinechi. Ndoda kuti mulove kaite 16 mapieces izvozvizi. Enda tione. Nemapiri mukaika munai kuita kugwa kuita todiniko. Iwe putseki mani wewe muzukuru uda kuzviita popo jana handitika. Uri kuzoona kuti wangu wandiurayisa apa nditi. Uri kuziya kuti mheni yandakutumira kuti inorova vanhu vako yanga yatonorova pamba pangu izvozvizi. Saka chibva pano chifamba tione nekuti urida kundiurayisa iwewe. Aye. Saka paribe umira mushe kapa. Imapiri mukazonyepori saka munhu amatumira mheni yata go back to the sender chere. Idi gogogo. Usafe wakadzoka pana pafuti iwe oda kundiurayisa handitika. Uri kuona kuti mheni ndakaisa treka kuti itere munhu pese paarika. Iyo mheni yakuenda kunorowa pamba pangu Saka uri kuona kuti munhu ane masimba akawandisa Ingrid.
saka usade kundiurayisa iwewe, usadzoke panapa futi kauri stupid wemunhu. apa panyangarapo warume, reka ndiende zvangu ini, nokuti apa ndikuona nenge yasiya mazai ndekudzoka kokubanzura panapa wapiri, ndikuda svike ndiri panapa bazvangini, reka ndiende ini. Iwe ibva panapa iwewe, ndiwo wandiigira munyama iwewe. Mambono zvandaona here apa madokwana. Mahwani Sauro pakaipa. Shandaona meni nemaziso angu aya. Neni muna September munomere Sauro. Takirara mukomo wangu. Twayezva. Apa takamhanya makari mwaJamani takuvara, ukoneka dzoka futika. Aiwa iri kusvotipedzisa. Pakaipa Sauro. Ndimadzibaba Sibhini zvatitumira mukomo wangu. Makanondifurira kapedu ipo payapa. Iwe putseke mani, iwe wakawainira mudhorofiya wega apa wakudhipisa asina kana basa rese. Fasta hande kumasoko tinokumbira regero, otherwise tikanonoka iri kudzoka futi kuzotiputitsa, handiti yasiya mazai papa. Saka ngatiroi pasi tione tinokumbira regero mufana wangu. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Mapostori mukatodaro manjeka, mave kutopa Satani simba rekutikanganisa kapakurarama. Adzimai mabhirijo, nemiwo kamadzobala jueti, uko anameka tsukunya. Dairekani ndinoziva kuti takasangana nejambwa rekubirwa pano pasoweka, asi musarase tariro nekufirwa handitika, zvinodzoka zvinhu zvese zvakabiwa izvozvo. Vaiva makaona vachibatwa vakapfeka vaeka, mitsanyu handakatobata ini, isimba revine station. Saka regai henyu kunyunyuta kamadzimai mabhirijo. Tiri kunzwanana here uko? Imi madzibaba imi mukwane mazvinzwa ka? Aiwa kanai mabhirijo muzukuru wangu. Chivaregerera kani tingoteerera vhangeri. Inga imi mugogo panzi rufaro kwamuri hamuna kudayira wani. Iwe ukwane wazvinzwa ka? Ndipewa mvura warume, ndipewa mvura. Iwe ndiri kubva kurube umira musheba warume. Zvendaona nyasi nomaziso angu awarumeka. Idi gogogo. Kochiko nai muimbiri Ingrid. Kwamuri kubva kwakanaka here kudikitira kudai so? Ndiri kubva kwachimweno kumapostori, asi zvondaonaka. Mashure apaya naiwe Ingrid. Wakuita zvokuenda kung'anga futi naye. Aiwa baka mune adzimembo mirai kupwita. Ndana ndakamukuona kang'anga kaike ndichiti peno design handbag yenyu wakatora ingadzoke. Asi zvondaona warumeka. Idi hwi. Idi gogogo. Kubva nyasi uno ndichati dodaba futi kuona chinhu chinozi ng'anga. Ndarowa nemeni ndimadzibaba. Akaipa pamadokwana tararama nenyashaka, asi tinogona kurara manje nekuti yasiya mazai. Ana baba, chiko chiri kumbonyatsoitika panapa? Muimbiri katsukunya, muri kubvepi? Ana chikombera naushazi, muri kumbobvepi kwemi? Hehede, aka kampostori kari useless aka. Profita eka naye madzibaba kuti vari kubva kupi? Handiti muri munhu wemweya here? Aiwe muzukuru wamadokwana, dai watombomira izvozvo ndapotswa nemheni kwandiri kubva ukoko. Saka ndirakutotaura chokwadi zvangu ndikumbire regero ka. Nekuti ikadzoka futi mheni iyoyoka, hazvipere mushe. Taurai kamadzibaba, chii chiri kunetsa? Chokwadi chagara chakangonaka zvacho. Inini naSauro ka tisakaba tsubhu panapa musi weFriday vanhu pavanga vari pamasowe, tisi takatsara tsubhu takaenda nadzo. Tisu takanyundura bhutsu dzese dzaive pasowe panapa ka, tikangosiya dzasude chete ka, saka tinokumbira regerero mapostori. Ndizvozvo zvekutaura naSauro izvi. Tada kutosara bhutsu dzese but dzasude dzakazongoita laki, tada kutozitora but manhwiro acho dzaiita. Takaona kuti tingasafokete saka takazodzisiya. Saka mheni yenyu yematumira taiona madzibaba ka. Saka munhu waMwari tiregerereiwo takakanganisa. Marona akasimbaramika here. Chitaurai kamabiro amakaita ndisati ndadzosaka mheni yacho. Sekuru ashomole, saka mari yamaidya yese ndeyekuba naye. Imi migogo hamusiri makatumira mwana wenyu kuti abe mapaupo edu here panapa, ende munonyadzisa. Madzibaba takadhomoka. Aiwa takavarayirwa mukuru wangu. Ndokumbira mungotiregereroka, but ndubu racho kamasi ndakatotengesa ende ndubu racho pari zvino hatisisina. Ndochokwadi ichocho. Munogona zvenyu kangotipa pekusakura katichiita zvedi community service madzibaba. Hatirwadziwe isu. Aiwa, tinotenda nekureurura kwakanaka ana madzibaba matoregererwa ka. Imi madzibaba chikombera, takutoda kukupai chigaro ka. Iwo shomole unofanira kujoina Sunday school ka uko nevamwoko. Muimbiri ndiimbirewo ka vhesi rimwe chete renyasha. Dzichano tsvakudenga, dzichano tsvakudenga, dzichano tsvakudenga, mbavhadzi varume, dzichano tsvakudenga, dzichano tsvakudenga, dzichano tsvakudenga, mbavhadzi varume, wachabanzuriwa,
wachabanzuriwa nagabhureni varume wachabanzuriwa right maungana mese kapanapa I catch you G handetoni makomana nyaya yenyu muri kuiziya muchandaa zvakanaka kumberi uku fambai haya mahambe kurevesayo ndwaye zvasauro zvaendwa izvi